tine nyaya yandakafambira pano kuomangara pano yandishungurudza muupenyu hwangu nemataurirwo ainenge ichiitwa navasikana tinana mai vedu mai vangu vakashayika ino vaiwirirana namai vangu ende vakashayikira kumba kwemunin'ina anonzi Ushe. Vashayikira mai vangu kumba kwaUshe vachiwirirana kudaro. Takabva tamanya kwatakamanya tida kubatsirwa kunzi mai vapone. Mai takanokuti vanga vakutamba nhova vachibuda blood mumuromo. Saka chakazondinetsa ndechekuti ndaenda kwatakamanya kunobatsirwa tiri family sekuwirirana kwaita ana Muchembere. Vana takanzi dzokai chindai munorongedza baba matokutangirwa asi dzokai kana mapedza kurongedza mutumbi mozouya ndokuudzai kuti chii chakonzera kuti mai vafe. Saka ndakanga ndichibvunza makore vatwa ne 8 years vashayika tichibvunza makore ese ndichitoti kweMuchembere hatifambei kavakomana tinotsvaga tidzokere kuya kwatakanzi tidzoke. Vakomana paingotsikwa-tsikwa papedzazvo tagara uyu musikana hashanzi yangu akabva anovaka imba paplot. Imba iyoyo aivaka akabva ati imba iyoyo achivaka imba iyoyo aitovakira mai zveshuwa isitasina dambudziko nazvo, asi achivakira mai kudaro haana kuzokwanisa kupedza kurufa zveshuwa haina kurufiwa pamusoro pekuti mai vangu vakanga vachiwira nodaro kati hatina kubotukana asina kupedza kurufa kuimba iyoyo. Vakundiudza zvemashoko ekuti mai vangu mai vedu varorwara pane waisa ruoko kuti mai vedu vasara wakapeja kuti mai havagari mumba. Saka zvandinetsa kuti ini ndopejera vana ava kuti mai havagoni kugara mumba zveshuwa vari kurwara mai ende zveshuwa imba iyoyo havana kuipedza kuivaka ende havana kukwanisa kuigara. Saka zvinhu zvekundinetsa kuti kana ndiri ndakabata zvakakonzera futi mai vangu kuti vafe kana kuti zvakakonzera kuti mai vavo vari kurwara ndokumbirawo kuti pano pamambo tichenure tifambe mugwara rakanaka tisakonana nevana ndive ndinochenurwa upenyu hwangu ndarame zvakanaka nokuti mumusha changu ndadzoka kanoka kechituru ndikuramba chikuva munhu anotofanika ndonetsana nevanhu. Ngatidai pane nyaya yekuti imba kana isina kupera kuvakwa kana kupera kugadzirwa inogarwa sei? Nokuti imba haina kupera yakapera kuvakwa haina kurufiwa inogarwa sei sina yakadaro. Zvakandinetsa kuti ndiri kunzi ndotadzisa kuti ipedzise imba ipere ndakapeja kuti imba mai havaigari imba. Vane mari here vatinga vachigadzira imba vanayo ngavapedziseka imba vaonoti inopera. Hakuna munhu angaita seimba kupera mari yachona uinayo ngavangobuda sevanopenga voenda kunotenga rufu yachona vaonoti hatengeki here rufu yacho. Mumhuri toda kumbokubatsirai tichidai ngatidananei nguva yekurarama pasi pezuva idiki yeupenyu kutambisa nguva kuti vana vanyamunhu vogarisana muchipomerana kana kufungirana. Handiti makona kana maona imimi sevana vanyamunhu kuti taifungidzira kuti dai tabatsirwa nenzira yakadai ndozvamunotaura tisinoda kubatsirwa semhuri. Handiti toona kuti aiwa kana muri chida kubatsirwa muchibvumirana vanhu vobatsirwa, asi patinoda tinosvika iye zvino ndepekuti imba ingagarwa here isina kupera kuvakwa naye vanhu. Muri kuvaka imba ingazonogarwa here nemunhu wauri kuvakira kana whoever kana iwewo unganoigara here isina kupera kugadzirwa kwacho. Hatidi kuisa defense kai kuti pangaite munhu anganzi akagara kumba kwakoko ari kutadzisa munhu ambovaka chidziro oda kunorufa konzi pane munhu ati hakuna. Musadarana mumhuri kutambisa time yekurarama. Saka vaidaro ndiani vanga vachivaka imba yamai akanga achivaka ndoni tibatsirei mavaka imba chidziro chenyu ndobasa homperapera mavaka imba mapedza masarwa nedenga chokwadi pamusoro ivana mama kana uyataurwa nahansinaina hapana chandinopokana nacho. Chandinopokana nacho panhau iyi ndeyekuti
Atina kupomera Hansen kuti ane chikubata kuna mai. Panditi Hansen watadza ndibhuti wako kai. Isitaingotonga muno dzichingoti kuti moge chingoita zvakadaro. Watotanga futi. Pati vanhu timunoti mudare nechivanhu. Pamusoro vana mambo. Kuna mukoma Hansen. Pane zvavataura handina kupokana nazvo zvakawanda. Chandapokana nacho ndechekuti mukoma Hansen hatina kuvapuma kuti pane zvavari kuita pana mai vedu. Kuvaka imba iyi yakavakwa mai vedu vaigara kumusha vari 1. Saka takawirirana nana Bhudhi nabhudhi 1 vamwe vomba isakasiyana vana mai. Saka Bhudhi vedu 1 ndivo takawirirana navo vakanditi tikati Bhudhi sisi mai vasina vachiri vakugara kuno vari kuchengetwa nemunin'ina wangu. Saka taichikumbirawo kuti tivakirewo mai pamusha wavo kuploti imba yekuti vagare. Saka pamusoro indokumbirawo mumvura ndavari. Saka tadaro paya Bhudhi vatoti ndio mukurumba mamai vangu ini anoitwa Jackson. Akatienda nesu kuploti tikanotaridzwa paifanwa kuti vakire mai vedu handiti. Saka tataridzwa takakumbirawo mari kumukwasha ndobva tavakira mai imba. Saka imba ichangoti simukei pakaita mutauro mumhuri sevanhu vakawanda mufamily pakabva paita mutauro. Saka paita mutauro ikanzi imba ngairege kuvakwa. Vakomana manje vakati no, hamungakwanisi kuvakira mai imba, toda kusiya mastenzi pano. Mai vanotogara muimba yakasiyiwa nababa yevasikana. Saka tadaro paya pakabva pava nokunetsa kuti imba ichipera. Yese nhau yekuti pane chakashayikwa kana kuti pane kupumana. Pasina kupumana asi kuti imba yamai hapatorina pamusha wababa womurume wavo havana pekugara pari zvino. Vakomana vakatora nzvimbo yese vakati mai havana pekugara. Ndokumira kwakaita imba iyi. Hakuna kwokunzi takapuma munhu. Havatorina pekugara mai vangu pari zvino. Vatogara nemusikana. Pamusoro imambo ibaba. Munhu asimutorina pekugara dzimba dzakasheyewa paimba hombe. Musanyeperwa ipapo. Imba inotoripo ine 2 rooms yamuchembere ivavo. Haibatwi ende mukapinda munhu imomo munotoita noise nevana ivavo. Saka vasati nyepera kuti hapana pokugara. Iyo imba yacho iripo yamai yokugara. Aitovaka imba uyu. So kunetsana kwavo isati zvizivi pakupegwa handina kuona pachipegwa pamba iyi. Ndandisipo iyi. Saka zvandachifunga. Ndakachifunga yachimbotopfungwa ina mama. Vamuri kutaura sekuru Jackson vafona ndatiide nyaya yaamira kutaura mudare nditange ndauya iri mazvino. Pane zvandachifunga kuti semhuri timboonisana. Saka ini zvandandaita ndezvekuti mataura zvinyunyuto zvenyu anditi rimwe side mazuva ere zviri kunyunyuta hamai tokupai dheti ndovatondipa dheti vatinzwa tu vati vange vachida mukana kuti mumbokutaura paukama moka ndozvavandikumbira vandifonera ndikana ndikauya kwamunhu ndikakutsvagai ndambokutaurira yandii. Saka handifungi tikapinda munyaya ratenda kundochiitonga kwete isusu hatizoshai zvekubvunza kuti mazona. Saka tikuti muri kubvuma here chikumbiro chaiswa nemunhu asipo ati pane zvandanchida kuti tizokurukura. Taurai. Ndaidambopindurwa zvese pane zvandokubvunza. Pindurai manje. Pamusoro mambo ndachikumbira kuti nyaya ingotaura chingopera kana achienda kabetu ngatiipedze. Yaingopera. Saka todi nguva vataurire kuti tatingaita ndiani anogona vafonera vafonere because ndozoita sekuti ndindava ini chandafambira pachikumbiro panyaya yangu ndava nemakore handidi kunzi ndinzi ndoramba ndichitaura nevana handachandonyanya kuda kuti ndinyanye kutaura navo. Ini ndoda kuti mutichenure mambo motipa zvinoita zvemutemo zvinoita kuti tingopinda. Ini kana ndiri ndoroya mutemo wakatarisa tichitoita zvatinofanira kuita. Saka ini chandakabhangarira pano nechekupuwa mutemo
zvekutaura zvakawanda ndanoita nazvo. Handidi kupinza mukoma wangu futi pazviri nokuti idzimba mbiri dzatiri kunetsana pano. Isu tiri 6 mudzimba. Saka zvokuramba totaura mambo, ini ndipei panoda pandakada. Ndoda pandinoda kuti mutichenure. Ndoda kuchenura. Sununguke zvoku ende hameno kuti mukwasha nda kupinda pati pamusha wedu. Ina handina mudana ini. Mirai wambofona. Oya vasidaira. Ntotoreresa kudai. Toda kukubatsirai mukwasha. Handiti bapano. Vate zvaravenyu vakanaka. Zvavari kutaura. Handiti ka. Makabereka mumusha mavo nasisi wavo. Handiti ka. Mangwana anouya. Handiti mukwasha unokuramba uri mukwasha. Pauri kunzi usapinda. Handiti ka musapindepo. Handiti no ngati kunzwa kuti ndakasununguka kuuyawo ndichidi baba pfungwa yamuinayo inogona kuzobatsirawo but ngaibatsire ine munhu ari uko aikumbira kuti amama zvatiri kutaura panapa nyange tozodai tatikumbirawo kuti mukwasha ari pano mukwasha zvake but apa kuti ndipabuda apa ndiye anofanira kuti andibatsire pekuti handiti makona ezvinoteererai dare zvenyu makapeta maoko. Handiti vambotaurirana vana vanyamunhu chishuwo chavo kuna mama. Chishuwo changu semukuru womunhu Jackson is my twin brother. Chishuwo changu inini ndechekuti isusu vana mai vedu ndati vaiwirirana. Ava vana ava zvavakutaura nezvandakusangana nazvo pavari zvareba kwandiri. Inanchani. Nanchani. Isusu kana mati tipinde mudare tinopinda. Kuti turambotanga tazivisa munakumbira kuti ndo zvamasunga. Ndo zvamasunga topindamo. Because munhu kana apa chikumbiro anenge ane mafungiro ake. Anenge achiona kuti maybe pane zvinhu zvaanogona kukontribita. Zvinoita kuti nyaya idi isaina mberi. Kuti paukama. Kuti message vanopindura. Aiwa, chivatongosvika kuti sezvo iye ataura kapo iye munhu apa chikumbiro ndo vatatobvuma vatatowirirana kutoti chinamba vana vanokuenda kure vanozosiya foni kuti alright that's okay. Munowati mambogezo ambofona pane vandaida kukurukura navo zviri agent. Saka kana vachigeza kudero hapana tingazviti. Maurainda nefoni. Chinda imari. Ndakuda nefoni. Anoona zvinoitika nyaya dzeukama zvatinoda kuti vanhu vachionesana. Saka ida ndatobvuma chikumbiro chemunhu afona kuti pane vatiri kufunga kuti chinokatisa nokuti paukama hauzomboperi nekuda kwokuti vanhu vatadza kunzwisisana. Kama wanda kungomendenwa udini moziva nechemukati kuti inani ngatiwirana kuti vanhu vatadza kuzvoona mazona zvekuti munhu akasvika afani kuuza api ningina anenge awira ati mine chemukati ndinomuchiziva kuti anani ngatidi kuda kuti munhu kudii kwaitaura saka pfungwa yasekuru avo ndandichifarira yekuti vanhu mumbogara pasi nokuti mungatarisa zvinhu zvacho zvinogona kunge zviri zvinhu zvinozokura nekuda kwedu nyaya ikaramba ichitaura nosvika pamba inotaurwa nepasiripo pamba inovedzeka chinhu chikafamba chinozowanda zvinhu ati mukaisa pfungwa yeukama kumberi zvakakosha.
Hello, sir. All right. Ndachiti mutaure namai pana. Ani mutaure. tatongofunga kuti dzingopera kubhadhara shuga dzangu takutongoitaura ipere uya kukumbira shuga kwandiri vane ndine mari asi havasi kuda kubhadhara izvezvi ivava futi Maura anazvo. All right. Saka kana mati tipinde. Topinda. Kaikitwa. Asi kangokumbira vanhu vane zvangada kutaura. Vongotaura zvavo. Zvitero vati zvaravo vanga varamba. Toda kungonzwa nguva yavo yavanga vanayo. Hatisi kuti vachaendera mberi vachitaura kana musikati totaura. Ati toda kungoti vangotaura zvavada kutaura pamwe zvomunhu vatibatsira. Baba vaifanira kuti vaonene nana baba vamwe varipo noti nehanzva dzavo because iyi nyaya iripo iyi haisi nyaya yevanzvadzi inyaya dzana baba saka wakazviziva sei iwe wakazviziva sei ndakaziva sei nekuti ndini ndakavaka kaimba aiwa waivaka pamba pana tezvara ndandapiwa goahead saka chinyara imimi kana masungisa mudzimai wangu mune masungisa zvakafanana zvangofanana saka ini ndinoda kutaurawo ipapo nyaya iyi ndeipi ndakurasika nyaya pakupinda imba indemba isi kutaura nyaya yekuti ava ndokuvakupinza nyaya iyi nyaya dzakamira sei waindiya kutaura kuti mai vari kurwara tinyaya namai vachitaura imi timbonyararai vari kutaurawo tinzwe tokuda kuti mutise rudo rwamwari pakati pemutosi tivana vamunhu wechete vaidi vari pakati pemutosi anika mukatadza kuwirirana nhasi muno mambo munhu zvinokunyasai nyika yose itai zvinhu 1 zvine rudo pakati penyu vabereki hama dzangu tikutaura chinhu 1 chekuti mai vari kurwara andika mai vari kunzi ava ndo vakabata wokugwa kushandisa kuti mai vari kurwara andika toda kuti isusu mumba medu tichenhu imukoma wavo tichenhu tifambewo zvakanaka tisaramba tichingonzi tine mhepo isina tisapinzamo munhu titoga dzimba dzipano toga takadai inzwaiga ndachikukumbirai vanamai vari kutaura nyaya yavo zvakanaka ngatiiteererei vosvikaupedza handitika aiwa tiri kuti mukurumidze kunzwa munhu achiri kutaura muno mudare matiri hatisaopinzai mwebaombe kana duku kana pakati pedu titoga titudze vamene zvinoda kuti dzigadzirwe zvakanaka zviendere zvakanaka nokuti mamai aiunda nepachava shaka kumai kwedu takagadzwa nako tikazozvisa kuti mwari kuti zvakatopfuura anika asi zvotibatana nhasi hatina maiso pamusoro ive dai pamusoro imama ini chekutanga ndoda kukubvunza kuti imimi muri kutaura muri kuti izvoni isusu tiri kufamba tichiti hamusi kufamba makandiudza andiani akataura iwewe wangaenda mailisa makadai ndichiudzani rini indakapedzisira kuonana ndingakunyeperei ndakapedzisira kuonana navo ava pakabva bhuti patakapedzisira kuonana pakabva bhuti handiti vashayika tikaenda kuharare vachida nofambira zvemusha tikadzoka tichivasiya second time yandakavaona kuchegutuko bhutiji abva varwara tatumwa nabhutiji chinzi tinovaendesa kuchipatara tikavaendesa kuchipatara third time ndakavaonera pamakshep handinambopera ndakataura navo mashoko andakaudzwa nabhuti nokuti iva vapinza zvamai handiti mashoko andakaudzwa nabhuti ndakafonirwa ndicho riri kuchechi iri sandi navamuduri zvikanzi ndokwayabvapinda nyaya yacho inotofanira kutopinda hatigoni kuvhundutsirana kana tichiita zvekutonga munhu anofanira kutaura nyaya yake osununguka pane zvinhu zvanenge achitaura kwete zvokutyichidzirana ndobva ndafonerwa navamuduri zvikanzi hanzvadzi uri kupi ndikati ndiri kuchechi
dzinenge dzadzatwa kuma5 zvikanzi unonamata nanhasi uchiri kuchechi ndikati hongu bhuti ndichiri kuchechi zvikanzi kune nyaya yanetsa handiseni ari kuti anda mai vake ende muri kuzviziva kuti ari kuchira chiranda chi anda mai vake ndikati vachiudzani bhuti zvikanzi ari kuudzaini handiti meseji ndinayo mufoni mangu vanayo izvezvi vamuduri meseji mufoni mangu meseji ndinayo mufoni mangu handiseni akati ari kuda mai vake kwamuri handiti ari kuti anditi izvoni kana ndichiti bhuti mutiti ndiri kukunyeperai kuti vana ava vane chokuita namai vangu ngavanotora hembe dzavo dzamai vavo vari kurwara vari kumusha namamuduri zvandiri kutaura izvi ndakaudzwa namamuduri ngavanotora hembe dzavo kumusha muone kuti vanofanira kutovapo nokuti ava ndamubvira ndakataura navo musi wandakatauradzana navo vakaya pamakichepi pana bhuti vachitaura nabhuti vamuduri ndo vakataura vakataura navamuduri vamuduri vakaudzaini vakati udzai vana sekuru nokuti nyaya idzi hadziperi udzai vana sekuru venyu vagarewo pasi nana sekuru vana bababhi handiti votaurirana kuti nyaya idzi dzipere panyambo tokuti dzirambe dzichingotaurika ndo mataurika akaita nyaya kuti ndakafesana navo nichivaudza kana ndakafesana navo nchiti mai vedu vari kurwasana ivo ndini mesi mungai chakuda kubvunza kuna babapi ndokumbira kubvunza kuti naibhuti ndakasangana nemikaiwa ndataura dzadzakora ndiri kubvunzawo kuti naibhuti ndakambokuona irini bva zvataparadzana chinokusiyai mupaipi atafambira nyaya dzemusha kumba kwenyu muchidhiraivha mota yenyu nganopa baba pride ndati wakataura kuti imba iyi yanzi bhuti Hansen mai vedu kugwara ndichiudza ani inini handina zvakadaro zvandakamboti mamboka handinambotaura mashoko akadaro nichiudza mukoma mubikirwa uyu ndoita mubikirwa kudi makabika bhuti une shuwa nababa vedu vari pasi makabika ivo vakabika kana ndakabika panotema makabikira akandiudza kana moro norangwa namwari amungaite witness muri mudzi wenyaya norangwa namwari ndinoda kutorangwa namwari ndotorangwa namwari pane vamwe vasimudza ruoko uko netaurai ine ndiri muroora musha vanhu havangaramba vachipikisana vachinetsana zvavo asi nyaya iri pachena iripo anonzi Hansen murume wangu mai vake vakafa vakafira kumba kwemwanakomana wamai ava vari kurwara ava mai ava vari kurwara vaiva vachibva kuchechi vakauya vakavata kumba kwangu vakataura saura vavo vakavata kumba kwavo vavata kumba kwavo mukuirana vavata kumba kwavo makuseni kuma9 takafonerwa isu zvikandi mai vadona kumba vaine asabvira vavo vana mai vava vana teta handiti mai vadona nevachamai pamba paya komai vadona nei tisanangurirei mudzimai vadona mumbatsi vangopedza kupidza kodhi vakadona mumbatsi chamanyamanya chadii varipo hapananga asipo mai vakatambanhura mai vakabudisa chizvizvi satauza chizvizvi tikaenda kurwizi nemumwe muprofita akanga ari pamusha ipapo ndunzwa aiva ane dread tikabvapo tikavouya pamuprofita wepariyo akatiti mai vabayiwa asi handikuudzii vakomana hanoti vasikana vakomana kudzoke ndizopeichi chaitika pana mai venyu tikadarikira tikaenda kujamvuri tikanzi ndamurongedza mai vaperera kumba ikoko mama kungofamba nemunhu asi munhu apapasina ndokwavaperera handiti zvadaro vanhu vakatadzirwa vanodzoka ndokuenda kumanyaradzo hapana imba yakauya dzimba idzi 6 hapana imba yakauya including sahwira mbuya pati mai vava havana kuuya ndokuzwa ndokuenda kumanyaradzo tega vana vemufi tasvika kumanyaradzo vana sekuru vakavunza akati saka todii masuraiti asvanzi edu asiwo handiti vadiyouya kuti tidii tifambe taifamba kutofambira kwanhemba tikati aiwa vana sekuru ndovanga unofambira kwati tidzoke semhuri nokuti vamwe vanopinda postori vamwe vanopinda chii tidzoke semhuri joshua takadzoka nyaya itadzoka bababvi vakaitaura vakatoti kuna pamushe ushe tofanwa kuti tidzokere todii kuti tidzokere kuya kumatare saka vanhu vaiva nemagrupu aya okutsikatsika okuti hapana nyaya yebuda then including banguru vari kuiswa mukati avo banguru batari vaitovapo bababvi vakavakumbira mukoma ini ndikuda mai vangu joshua akataura ndikuda mai vangu ngatifambe tizive zvakaurayana mai kuzvana sekuwada kundiripiza muka24 tofanwa kudzira kunoripa mafiro akaita mai murukunzwa nemba tati nemba banguru ati ndicharonga kuda ndo mameseji akutaura but muromo webaba vakamutaura kuti toda kuti tidii tifambe
ava vavabvunziwa baba vakanzi saka uda kuti tidii vanhu ndoda kuti chete tingofamba tichiendora ndoti mai vako vakafa sei ava mai vavo vaiva kumusha kugoka kusumuka kwavakaita kumusha kugoka takambonoviga mwana wapamukilasi kusumuka kwavakaita kugoka vaigwara avachionge vakandidza vakati mai guru mama agwara havana kuzokwanisa kuzoona kuva remwana mbuya akati vari kumusha urwere hwambuya akati hauna kutangira kumukado nebva vavatora kumusha nebva vauya mutaundi nebva vagara ndokuzoronga kuvakira chi mai vavo imba imba iri mukuvakwa yatoiswa jecha rekuti dai yakuda kupulasiwa kudii vatofamba mai nebva varwara kurwara kwakaita mai nebva pakuda mashoko izvo kuti kwai vakavarambidzwa navakomana nekutewa mu but vakaita mashoko okuti Hansen ati mai ava vapagari nokuti mai vangu vakafamba kufamba muri kunzwa ndopoindi yavari kuda kuibudisa baka ndeyekuti kufa kwamai vaHansen nokurwara kwambuya apati kuda kuonekwa kuti mbuya apati ari kuvarwarisa ndiHansen here nokuti mbuya apati vakabva nyarara izvozvi vakanyarara izvozvi mukavaona munonzwa tsitsi tinorwadziwa isu ndimai vacho ndibikirawo ndiri muroori vakanyarara izvozvi havasizi pamarwara nechigwere chei havana kana kumboenda kuchipatara kuti unovaona muchipatara handiti vanongova mumba mai vakanyarara mbuya aine vakafa vanhu vavira vaiwirirana saka vaida kuda pachena kuti chii chakonzera rufu nougwere chete zvimwe zvava kutsikatsika izvi vangodzamadzana paka magata pamusoro imambo pamusoro iredari ndivati vatanga kumba umwe nemuoni pataura ipapo ndosekera ndanga ndisingapadi kupataura ndichitaura kuti vana ava ivo vachindipikisa kuti muri kuti takakutendeka here handiti ini kuti ndiuye pano ndakafonerwa namukoma yapano uri kunzi nevasikana ivavo vataura ndoseka ndanchizama kuramba kuti ngavatirege kupinda uri kunzi nevakomana watadzisa imba iyo kurufiwa yava masivanda wakabheja kuti haipindiwe iwewe Hansen wakanga uchizviita se ndikati mukoma ndakasvika pavari maoko angu ndaya handiti kana vane chokuti tiite tifambe vanavo ngatifambei asi mukoma musati mati tifambe danai Jackson nana sekuru sekutaura kwanga achizama kuda kuita handiti nana sekuru ndiri munhu mukuru ndofanira kuti ivo vazive kuti akataura izvozvo ndivo vachiudza mukoma handika saka mukoma vana chokuita ipapo vaiudzwa kuti vagadzire futi handika saka ini ndakanzi ndiri kutadzisa uyu musikana uyu kuti ndivake ini apese imba yamai vake hapana ngopinda vakomana paimba yayo aifanira ngopesa kuzana apa pasati pava nemutongo mira ndimbotaura ndipesa Jackson nobva afonerwa saka ndinokutumira $60 kwauri kugwanda ndikati mukoma chimutumira yauye nobva nyaya yasirwa anonzi Hepias handika Hepias uyu anobva atanga ameno ndakavhunza ndakaendapo katu ndauri maronga sei ndiri kubasa kai maronga ose zvikanzi hatichiri kutaura manje kuti usha wacho vasibatika ndikati aiwa ngatizviitei fast iye Jackson ndikamufonera ndikamutaurira kuti ongai avari kunzi vasikana vari kunzi zvikanzi chirega ndikupe ongai mutaurirani ainde pabasa ndakaramba ndakahodha foni haina kudzoka kwandiri tisati tauya kuno kwamambo ndakaramba ndakahodha foni zvakazondibata ndakaramba ndotaurirwa nyaya ende zveshuwa dzakaitika mambo vana mai vachiwirirana ndadzokera futi kuna mukoma ndakunotaurirwa nyaya kunzi vasikana futi vadzoka pano vati Hansen iwe nemaprofita nana Jackson makatora vana mai mukaenda mugwizi zveshuwa takaenda mugwizi zveshuwa nevavo vasikana mukainda mukanora hangaiwa ndakashava kuti zviri kubudirei zvataurirwei zvinhu izvozvo nokuti yanga iri nyaya yana mai yavanga vangoroterana hope vari mai ava vari kurwara nevavavo nobva tangoteedzera hope dzemachembere ndakapindura mukoma ndichiita zvakazondinetsa kuti zoramba zvongotaurwa nevanavo yava yei pamusoro imambo kana uye imba iri kutaura kuti sei yarega kurufwa imba haicharufiwi vanhu vakashayana masitendi pasitendi pakati pandandavakira mai pakapiwa Jackson saka indakazoenda kunani kuna Budi Jackson ndakazoti Budi tata kuvakire henyu tipedzisa ichi imba sezvo mai vanzi havana pekuvaka ndobva tasiya yakadaro then panauye yavari kutaura yekuenda kurwizi ina hangu ndandisipo yavari kutaura yekuti kwakaendwa kurwizi ndandisipo then nauya namai kana ichingori nhau yanamai ingadai yakangomhangarwa iri nhau yanamai inemwe mukati inini mambo nechita chenyu chese
inini pandiri ndo pane murume wangu ndongoshandira, handina munhu wandinokona ndichinda ndikauya pabasa pangu ndoita zvandoita ndobva. Handina munhu wandinoonawo kama hwangu kunze kwomunin'ina wangu uyu. Pavanhu vese ivava handina wandinomboona. Nyaya dzavo dzedza vanofrema vachibikira, vanodzibikira vega vachiita zvikwata zvavo. Ini ndichingori pabasa pangu nemurume wangu, handifambi ndechingori pabasa pangu. Ipapo ndokuda kumbira kubuda munhu audze kupomerwa izvokunzi vanenge vachitaura vasikana. Kana munhu achinanga munhu ngaangomuti dzvi kuti iwe handikude, handikufariri sehanzvadzi, kwete kuti plus futi number 3 nyaya yekutaurwa yana mai haidi isu vanhukadzi, inhau yana bhuti nana sekuru. Kose iyo vazochuza vanhukadzi kuti vauye vamire panhau iyi. Aiwa muri kutaura but muri bhuti. Tarisai pfungwawo dzenyu kuti nditi vantu vasikana shedzai vana vakuru vacho. Iye watona kuti pakafira mai ari panze ari paserapo ifriend sei vasina kumuisa padare kuti auye pano anditi kuti vataure nawe kuti vataura asuta zvochikidzirana vangadai vari pano kaushe otaura kuti ushe mupa maoko ndo makafira mai vavo kusei ari friend indomoda gata apa mambo nevanhu ava indoroya hapana basa isusu tinotoda basa redu repamutemo ukamutona kuti apedze ndirapi ukamutona bepairo rinoribvunza kutonga vanhu rapi hatitongi noise tonga mavheki ndikutira kuti kune vari kuita noise mukati mazuva noise hairo inorekerwa nevavo isusu mabhuku medu noise hainyoreki tinoda chii mavheki uyezve handimukona tikudzokera kuya kwandambotaura pakutanga kwedu ndanzwa mai vangu vachiti nyaya haidi vanhukadzi inoda varume. Ndo murume uya afona akauya achiti ndimirirei ndiripo timbotanga taita nyaya dzedu vanhu mukazviramba. Munokunzwisa nekuti munoona zvinoitika chakanakira vanhu vechirume sekutotaura kwamuri kuita. Vanhu vechirume vane muonero wavo wavanoita sevanhu vechirume, vane kuonesana kwavanodii. Munhukadzi vese hazvi munhurume pane matambudziko aripo ekuti munhukadzi anoti ndiri kudherekwa ndatarisirwa pasi. Saka kuti zvongu zvibude ndofanira kuchi mapaonaka. Saka hazvibudi. Vanhu vechirume chacho vakanakira. Handisi kuti vanhukadzi vasi vanhu kati vanhu vechirume kana baba tichienda kuchivanhusikadzi kana musha mukazvarwa vanosikana nevanakomana. Vanakomana vanomira kudirani baba ndiri mazvono mhuri imwe chete changosiyana ndana mai chete kuti muri vana munhu wani. Izvozvo mukazvifunga zvakakosha. Chasiyana ndiani? Kuti vana mai, asi muri ropa rimwe chete. Ndo chokwadi ichocho. Asi zvakadero hazvishaikwi zvinowanikwa mui mahama nehama. Hama nehama kutatsurana kunowanikwa. Hakuna mumisha kana pai musina matambudziko anowana. Asi anodii? Anogara pasi ogadzisa. Ndakambokurukurana vati zvarangu vachinditi zvakadii kuti nyaya dzakadai ikurukurirwe pamba pekuti vanhu vanodedzana pamba pekuti chitunhu chemumba vanhu mumbotanga pfungwa. Ndosaka maona pfungwa yandapiwa nemunhasi ndandaitora pe vakambenge vatosagesa vakadii vatotsvaga nzvimbo kana sepa zvakada kukoti vanhu vombogara pasi votidii vachionesana musati mafunga nyaya dzekuti vanhu muchipinzana mukuti ani munoona panobatiri izvezvo tati tipinde mudare tato mudare andimazvona mudare kurati munhu nemunhu aakutaura zvezvo mudifenda mazita evamwe vanhu avatopinda vasipo andimazvona haakoni kupinda kana vane zvavakaisa pai vane pfungwa dzavo dzavakaisa munyaya kana kuti vakatriga problem inotrigwa maybe nemakoro hatigoni kuti inani unoda kutaura muna kuti kana paine munhu akati akurukura nevava akazodzana
makuhwa emhando yepamusoro kupesanisa munhu yemupesanisi mugwisanisi kwete kutamba ati mazvona nekuti kana avataura nyaya yavo nemunhu mukuru kwavari vachimuonesa iye haafaniri kuzotaura sezvazviri sekutaurwa kwazvava zvichiitwa unosefawo semunhu shoko yandikataura anota sei ndikuti kana zvakataurika kana paine munhu semunhu mukuru akaudzwawo nyaya nevamwe vachimutora kuti uri mukuru akazoataura direct sezvaari kuno umwe munhu kura kuti ndiye akapesa chitopaviswa anova so izvo kuti titiso nhasi toti allright yanzi vamuduri vakazoti tovati chiuyaika mutudzi ndizvatota kuita ndovati toda kugadzirisa kupesana kwaitika pakati pevamwe kwakonzerwa maybe nenyaya pamwe ndeyechokwadi pamwe haisi chokwadi asi chakataurwa panguva isiriyo zvisiriyo mwaza ati ukatumwa rufu munhu ukatumwa unoudza vanhu nhamo kuti pafika ausiku uchimhanya uchidza kuti James wafa kunotofa mumwe munhu papi waudza iye anogona kutofa because wamubvundutsira rufu ukatumwa rufu unenzira yekutaura unoita kuti hana dzevanhu dzidii munhu ega achazvifunga kuti ndanzi sekuru varwara sekuru James varwara mumushauri asi ndanzi ndidi tuetesi ndisakusiyai iye ega munhu anobva atanga kuti achishuya mari achiona kuti kwakanaka kuti achizvidzora achimbozvikwidza temperature kula ega anomakona saka ndikuti kana nyaya ikataura ikazoita mumwe munhu wechituru anonoiudza mumwe munhu matauriro acho so anogona kusiyana sekuti depaitepiwa mukanza zvinhu zvakataurwa nezvinhu zvakazotaurwa neanenge achitaura so munhu ange zvawedzera kana kuti zvatapudza kuti panoda kusvikwa pakuti nhaye vedu kana nyaya ava sekuru vadiudza kuti sekuru vakuru ava vakavaudza handiti ava vana mai vedu ava vakaudzwa futi nasekuru ava pane vanogona here kuti murume uyu timutisu auyamirautaura ramakwana isu tisirotowadana kana vachinzi vanodiwa varivo vane nyaya tinowadana kuti vapinde pakati pevanini navo kuti ndindakati ndikati avana vachiti makati avachiti makati ivo votaura kuti vakazwanika nyaya yokuda ndo magadzirisiro emhuri because mhuri haidi kugadziswa chidaro munoona zvoitika muchapedzisira makutovengana zvichikwidza makadaiso mune kuwirirana vamwana vanowirirana umwe munhu akatsamwa kuti watsamwisa munhu andiwirirana naye haachatokufaniri saka musha imomo munopedzisira mhuri yatokura isingawirirana afuti izvozvo zvazvinhu andimaona togara tichitaura nababa amwe inyaya idzo saka idzodzi mukwacha zvisho mundosamuwa ndavati vachimbovaregerai vataura because handivafungiri kuti vanotaura zvakashata because kwandiri vanozotaura zvakanaka vachikurudzira kuti mukwacha ava ndivanatezva handigoni kuti ndipindire nyadzo but pachishaikwa here munhu anogara nawo pasi vanyatsovaonesa kuti ukama hunokosha pakati vanhu gadzirisana munhu that's why manzo ndatinga vataura because vanosindionesa kubva apa inda samon vakandifonera tositaura fonera wetaura masamon zadaya kada inini kuofisi kuri kumwe nditori kumwewo nyaya dzinosvikira kuofisi dzoita sei ini ndinongozosangana nadzo padzine dzakutsonga but iyi ndeyeukama unosanganisira chero ini ndambuya ndibaba ndisekuru ava ndambu andimakaona ndinenge zvandinozoita kumberi kwacho kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka kana tatadza kubuda nezvinhu zvinoita kuti tigadzirisane nyaya yedu isanyanya yekuve inoenda mberi ndinenge ndakukumbira kupai umwe mambo asina ukama mukati anoteerera vanhu nevanhu asingata ndiri mudaro ndoti mai ndombota chiombera ndoti ati zvanhu ndinenge ndendatosunga maoko
ndogona kutaura chikwadi chaicho ndikuda kuti pane ukama handiti sikashuku dzangu ndedzekuti kana muchida ndinenge ndakupai umwe mambo akubatsirei anokubatsirirai pano hamundi kwake tomudana wazi dare nderedu kuno inyaya yedu handiti tomudana mambo uyai ouya oteerera nyaya oita maonero avo inini ndinosununguka nazvo togara tizviita tikata nyaya dzine ukama mukati tinodzipa kune vamwe tichitsvaga kuti justice idii ibude pane pakuda kuti titsvage mwana saka inini ndinodzokorera kubvunza futi kune vari munyaya vamhangari kuti pakadii tikatora nzira iyoyo yekuti ndokutsvagirai umwe mambo asiri ini munogona kuti akubatsirei kana kuti tomirira munhu asipo nyaya yongokuturwa palevhel yavo vanhu handadzikomana dzoga vomboonesana vachionesana vosvikira pekuti achero mukandidana ndinouya kune imwe kunze kwedare vacho kana zvichibvira kuti tozokumbira avo vari kunzi vakataura vovapo nevanivina vavo tovhiya nyaya totaurwa anopopota shungu dzopera totaura mumusi anopopota shungu dzopera tosvika pekuti mate muromo apera ipopera mangine vanoda kuva takuda kuvaka because nyaya ndekuvakana munhu hauzvitumburi munzwa inototumburwa nevanhu ndaitoti inini patakanopuwa macertificates ekunzi takuchatisa tikabvunza kuti saka indodii ndoda kuzochata kanza ndototsvaga umwe mambo kuchatisa ndezimba rekutatiza but handingazvichatisi ndakutotsvaga umwe wokuti so ndo chikumbiro changu saka toda kudzokera pekuti tidzoke munyaya tongotangira kwekutanga kuti proposal yangu mainzwa mai totora danho ripi pane zvandataura ndine zvinhu zviviri zvandataura achimombomirira bhodhi avo asi pane mubvunzo wandangaida kungopindurawo zvandaida kutite tadambodhanza yenyeyo tomboenda nayo tizodzoka kumubvunzo toenda kuna mai muri kuti todii pane pfungwa dzatapa pfungwa dzemumambo dzakanaka togona kunge isu tichiita zvekukubatirai mambo zvekuti fanira tine ukama nevo tingoita zvinopera avo vakukumbira tinongomumirira takatara tomboitaura matinofaimuna zvanda pamusoro pababa hwedu takanga tatombozvitaura tisati tabata vana zvikaratidza kunge zvisina simba nokuti ndaudziwa ini ndakabata iye Jabson ndikataura naye kuda ndikatopedza mari ndichitojuza zvakanaenda kubasa ndikamubata ndichimuudza kuti ndizouya muno mamambo kana tabvuma kuti ngatitaurira atitimirai kuya kwavo togara pasi tombokwenenzera ini ndoda kuzosvikira pekuti vanhu vari kubuda zita ravo mukati pane patofanira kuvadana tisiri muno tombovaonesa kuti kana zvidai muri vana baba mese kati kune anenge ari mukuru kana uri mukuru kana vanhu vapotera kwauri hauzoindi chokwadi chocho kana ngechina vanhu vanochitaura chichitoenderera mberi vanhu chichotoripo ani mazono toda kunzwa vakasunza ndotenda vazukuru vakuvesa chitikaita vari kuita chototikatisa ndoblack mashoko anombotaurwa chimazva akamboona chiuya kwamama kubva pamairo vachiri vakadzivera andei vakamboona chiuya kwamama right chatadza chii kukupira pana mambo sezvo iwe uchirwadziwa ava vachirwadziwa mambo tipei wedare tifambi naye munzwa ndisekuri taura takatokuteerera rwadziwa kana muchiita zvinhu zvipa
zvinojekerere vanhu. Jimi wacho Jimi wacho makambogara dari naJimi. Makagara dari sekuru takakuteererai nesu mati machida kuti moti tipeiwe dare taite sei? Aiwa, kuti vakupire dare kana vafambe kuti vaonesane pasina mupoto. Kufamba kwakaita sei? Kufamba handiti vataura kuti vakambonodigwa makate. Vafambe vakurire nzira iwe yamambo. Tirikubhebhi, tiri vanhu vechishona. Tinoda kuti chinhu chinofamba nechunhu. Handiti pakapa mai vako pari kurwara mai vava. Handiti ndiri zvimwe chete maifanira kufamba semunhu. Handiti iye Jimi muduri anototadza kwatiri vanasekuru vake. Handiti tinongonzwa kurwara tisataudzwa izvo. Situzvozva zvematare yenyu amatanga kutomedzerana miri. Chiitiko chiri kuitika pano mamba zvese zvari kutauridzana zvese izvo ndezvemufi. Hapana chandinoona chinotaurwa chiti chinonakira kuti zvekuti tazopomerana zvakati tazoudzowana nhingi. Chiitiko ndechemufi. Havakumbiri vedare vakwanise kufambawo vaende kwavanoda kuenda chete. Chiitiko chamuri kutaura chese hapana kana kukunetsana kwamuri kuita. But mupe mufi kepe murwarirwa isu tiripo. Mufi nemurwariro zvakati hatina kana pressure tiripo. Alright, tazvinzwa sekuru. Tatodawa mamutaura kirai mai vataurika. Pamusoro mangu ndaida kukubvunza udare kuti senhau iri kutaurwa ndiana mai haisi nhau iya iri kuda vanasekuru. Vanodiwa vese sekuru vari kuti zvakutoda mai nasekuru evavo. Saka nhau iyi sekuru mai varipo havanzi vevava. Sekuru nohava vachiti vazukuru vedu. Kana wangodambura ataura kati mai vari kurwara zvinotonzwisa tsitsi. Mai vari kurwara havanambovhera vakaenda kuchipatara. Ndoda kukukorektai muroro. Mai vakatoenda kuHarare kumaspecialist. Mai vakaenda kumadoctors. Mai vakarapwa. Havana kuva right. But aiwa ndati ndoda kukukorekta pakuti havana kumbobvera vakapinda muchipatara nokuti hamuvaona. Mai vakatoenda kuHarare takaenda navo kuChirwe pagaina takaenda navo. Hapana patakasiya namai. Ndo pandati ndikukorekta. Aiwa ndaida kuti uri muHarare momoka ndaida kuti Roma kokonza amuka ndokupa nhamba dzemunhu unoona. Isusu pamusoro ivedare isusu kurwara kwamai vedu hatina watakananga. Hapana watinofungidzira. Ini ndinongopepa mai vangu ini ndinogara navo ini vakukwanisa 3 years ndinavo ini. Handina wandakambokumbira kana kuti wandakafonera kuti uyai muone mai vazorohwa nanhingi. Munhu achagwara ko vanofa ndovakaita sei? Vanogwara ndovakaita sei? Munhu anogwara, munhu anofa. Ina ndakana munhu wandakambokuma kana munhu mumwe chete wandakakuma ini. Maifana kutongoziva nega. Ndati maifana kuzviziva. Saka isa vatipengere kupokotoita. Sorry mama, ndachikumbirawo muroora wakutaura. Muroora ndachikumbira kutaura muroora. Zvazvarwara vamwene vako hausati wambouya wavaona. Saka urwere hwacho unozouziva sei muroora? Kuti vamwene vangu varwara nechirwere ichi, vamwene vangu varapiwa here? Kubva zvarwara vamwene vako muroora hausati wambouya kuzoona vamwene vako. Zvandikuti vakati pamakore ese hapana chamavambovaona pamuchato chete. Muroora usati daro hatifambe tiri pamwe chete. Nawo tingawanza nyaya sadarikatangakura chinhu wacha toda kukumbira kuna mama. Halo. Kukumbira kuti ticheno. Sekutaura kwaita sekuru. Noti sekuru anotaura kuti asati asengwe betserwa kuti fana.
ndomedza mambo vanobuda kuti tsara vachingopfumbana pfumana kavagoti tisaparadzana nekuda kwezvozvita basa patakafa kure upenyu hwakawasiwana baba venyu muchitari baba venyu vakakusiya makapatara nhasi ngatiite kuti titarisane sevanhu tikaonana timhorosane titarisane tose titarise kuti hatingazviparadzanisi nekuda kwokuzvizita basa pamusoro vedai pamusoro imambo pari panhau yekufambirapo isusu hatisi muridzi wamai mai vane varidzi vavo ndiripo pakugara navo vari vatano vakatorwara izvo zvinotokonyiwa nasekuru kuti uyai kunyange gara sekuru aripo nesu vana vavo tiripo tofamba navo tose nokuti tivana vana mai vana mai vedu varipo vatinavo hatisiyi vana mai famba voga nesu vana tivakomana chete kamutenura dzatisadzokaavata kwakwena zvina kuchenurwa kwatiri patofamba patonambaunase tofamba kuti vamojeza chose tisazviseparitana sekuru noti vana mai vedu tozamura takamwa tovakuti tiri chenuro noti igofamba zvakanaka. Mana yacho kutaura pano ndo chaizvo veimba yedu iyi Jackson naushe vanofana varipa ndochokwadi inza ingarume inza pamusoro imambo aiwa mirai mupindurai mirai amupindura ivi ndimusiri kuwirira isu hatina munhu hatisiri kuwirirana naye pakati penyu hatina imi ndimusiri kuwirirana saka toda kubatsirai tikuti zvataurwa kuti vanhu zvadzikomana zigadzivana ichokwadi ndomwe wacho atofuna saka musi woyo ndowatovadana vese wamaona panzena asina kuonekwa panzena asipo ari wese wamuda kuti aipa ani vana sekuru varipo vamwe ana sekuru vasipo manzwa here toda kuti ana sekuru kunzwa ana sekuru toda kuti mubatanidze vazukuru vai ndoshuviro yatinayo batanidze vazukuru vei ndoda kukudzai muupenyu hwevanhu vandoziva hanzi nemuimbi anonzi Makimbazi kwanzi kana usati wanzi wakaromba usati waita mari kana unoda kunzi wakaromba ita mari ya kana auri murombo usina chinhu aiwa hapana chombotaugotana so vanhu vanenge vane mari mabuda mudare rino kana maamune vanhu vakawanda kudarika iyo vane ishu yakangoda kufanana handizve unyevare vazodi vanhu vanhu ivavo vari kunetsana paukama hwavo pari kuti vakafiwa vonongedzana ndiwe ndiya vakambouya gurupu racho vambouya nguva yapera pakati mwana baba asina kuuya ukoona kuti vana baba vapenyu pane vana vakura vana baba varipo saka vana vese vakabatana kuti vana baba uyai pane nyaya pamusoro imambo pane zvandoda kutaura pari kunzi ushanga ari panze aiwa zvendi zvekupindurana ndati kuramba zvakafanana nenyaya yavari kupindurana muroora nani vari kudzidzagadzirisa kuti vasiye zvinhu zvarevei mbomirai isusu kwatiri hazvina basa because haapo palisi yevanhu vari kudiwa pano handitika saka kwatiri hazvina chiizvazvo hazvina basa asi zvava nebasa yezvino manje ndezvekuti tati mwanakomana wemuimba iyo handitika anofanira kumira nevamwe muchigadzisana muri pamwe chete kwete kuti poita mwana anenge ari kunze kweruvanzi vamwe vachiita mataro vachikurukura kana ari munhu anenge aripo ndimazoona then chimwe chikumbiro changu handizivi manje vana mai ndoda kubvunza kepiri panzi sekuru vabatafi vakataura ichokwadi utawana kutaura vakataura vakati Hansen ari kuramba achitaura nenyaya yamai vake vachitaura navo
Andi kuti imimi vaitaura nini zvadi kuti mutaure nanasekuru. Vanasekuru vagare vabatani vafambe vataure nyaya idzi dzipere nokuti nyaya dzifambe kuti rambe dzichitaurika. Havana kutaura zvakaipa. Tobva ipapo vakataura futi nei vakandidana andimabona ndikavaona vari kusheti musoro kuti isu problem muri kuiona iri paii munhu nemunhu anokunyunyuta kwaanogona kuita zvinoitika mukurarama kwevanhu mupfungwa dzenyu zvezvo makadai mune mafungiro akasiyana andirika but ukanyunyuta ukataurira munhu asina hana chinyundo chako pane mumwe munhu anongoda kutaura zvinhu sezvazviri ninge adzoka pana atizoka ninge patokusikwa chi muri kuona here kuti problem yabva papi yabva pakuti pane munhu akataura zvinhu kumunhu ndobva ataura futi kumunhu uya wataura kuti ninge ari kuti zvakati wobva wadedza umwe muti vana ninge vari kuchema nezvakati pasikwa munhu kati zvinhu izvozvo hazvinoda zvinoda kuzotaura ini ndinofarira kuti tigozotaura nyaya iyo kuitira kuti tizive pabva problem tozotaura kuti but next time musadai mungadai munokonzera kuti vana vapukana vana sekuru ndo basa renyu chaimo ningi uyu anonzi ani mashawa munhu mumwe akatoimba kuti kwai shoko kana achisvika ngarisvike zvarangarira andimazona kana shoko hausi mutauriri muriyo kuti munhu wakunotaura hausi mutori wenhau hausi wakunda unoburitsa nyusi hauna mapepa ekuburitsa nyusi andimubona itori problem iyo andikuyeberai but problem iyo haisi vari kukonana because mavisikwa munhu maumbirwa zamu hapana munhu akanoda kuti munhu atsamwe taura zvamaiyo munhu kare mombe raivumbiwa ivhu zvaro pamangosvika pane jekare rinogona kuungana zamu ramai yako mwokava newedenga paigwiwa kudambuka maoko tingaputse zamu ramai yangu but ivhu kairapitsiwa handimazvo so izvozvo izvo hazvitoda muri vanhu vane basa izvi inosinganemaito mune muri kumabasa enyu munofanira kuchita zvinhu zvisingafaniri kuitika muchakadaro isu hedu ibasa redu tinyamwari ari kwere titori pabasa enimako but imi ndimuri kurasikirwa nei nezvimwe zvamunofanira kuti tipa holiday yekutsvaga mari enimazona so ngatitiise kuti Jackson vati vanouya ndokutaura kuti ndovandifonera ndikatsvaga ndikakufonera yandizvo saka atimbotorai pfungwa idzo dzavo kana ndedzokurasika kana ndedzokudii timbodziisa pakuti ngatimbokurukura timirire murume asipo auye atipiwo mapfungwa dzake kuti togadzisa sei zvakadai andimazvo pamwe anenge ane solution isi toshora andimazvona pamwe ndo munhu atori nesolution kuti nezvogadzisika sei toshora ngatimirei but tichavakumbira kuti paanovapo sekuru ushenga vavapo inonzi aujazira inofanira kuvapo vanhu vakaburitsa mashoko gurukota rinoona zvokuitwa kwamashoko vakaburitsa mashoko acho vanofanira kuvapo kuti ivo vakavapo vachazoziva kuti mashoko ekuburitsa ndaapi neasikaburitsa musavaregeresa kana achipinda vharai madhoo satani ashaidi kupinda imbotaura kubesera baba inda ndakatakamira Jackson pamatarisana ndakaita sekuru pakutonga inandiwanze kuita noise Moses but zvatondishamisa kuona uchidaniwa kuya kumakshipi nandigariko udaniwa uchinzi mai vako iwo uri kunziwa sunda mai vako kuti tore mhepo kwadzimai yavo zvakandibaya zvinhu izvo zvakandibaya zvokureresa
kana kuri ndikati panoda vana sekuru nyaya yemautara yakuda vana sekuru ndakatoitaura saka tikadai tisina tombosvika pano pamatare but ndakaona kunge zvaakuitwa zvanga zvamamai zvaakutofanira zvemahombe takutofanika takuvhunzwa zvemahombe zvemamai mai vangu vaitwa zvemahombe ndakazvarwa kai saka vakatanga kunzi tadzokera munyaya kana tawirirana kuti zvese zvakakanganisika nezvichakanganisika ndoatogadzira tawirirana kuti takumirira munhasipo tamirira munhasipo zvichasungwa nedare iroro ndirototeka asi sukunokutoitakakupaidheti zvinhu zvichabuda mudariro zvikaita kuti manhu musadzoka kuno tisina dambudziko nazvo kozvizvo totofanira kuyanana kwevanhu dani kuti vanhu vange vachidii ndiri saka muri kunge vachiti inini mukandidevedza ndinouya ndakasununguka kana muchida undinepi ndinenge ndisiri mambo musi wacho that's ndakati baba papa makati madi mazoitira nyaya doko ndikati tikasunguka isusu tikanoitira nyaya kusiri kudare kwedu tiri padare pakati kachakanganisika tetine musu vanhu ndikauya semuzukuru andika ndinokwanisa kuuya ndinapo asi kana ndiri kuita zvekutonga vanhu ndinotovadanira pandei ndiri pacho vanenge paine vanhu vanenge vachinyora kumusoro kuti takaita nyaya yedu ikapera zvakanaka makuda kuti adopezera ndinoda kungotaura nabhudhi tindanchikumbirawo bhudhika kuti nguva dzese tauraiwo chokwadi inini handisangani nemi ende ndikada kuti asana rundu yedu tine tiri mabhesti handinoda kuti ndingovaudza mai pamusoro takudzokera futi titava kudare rekumba mune zvamataurirwa zvakubatai tazviona tikuona matimi manzi ndakakuonai mukanditi ndopari kurwadzeka ipapo ndepemudare ma handi vanhu pamune muchitaura ndobasa redare tichazokuzvikadzisa kumberi mukanangana zvezvekuti kunzani kwewazodai inenge zvisiri dare ndo maonero ndinopesera vanhu vaakutukana pasina dare saka ndachifunga kuti kwanhasi tikamirira ipapo ko tikazvita sande mama nemurifiri sande toti sekuru wavo kubva kushuruku toti sande iyo ine sora mangwana avo vane wauya na sekuru sekuru dei atouya aiwa isi mirai alo tikamupa mukana wakareba zvakareba zvinhu zvichida kugadzirisa ndiri right amen alright zvandachikumbira ndifonirewa 20 minutes ka ngori matare zvandachikumbirawo vana mai vangu nana sekuru ndezvekuti izvezvi zvakuti pangana pane vachakubvunza mazoenda makomens gati mashoko asataurwa